achituka. Tine tichiona zviri nani adzoke. Pane kufa nekurasirwa iko. Zvapupu yakanaka vana baba. Zvapupu yakanaka vana amai. Mwari wezvapupu vanokudai. Chechi wani yasara panyika yakabatirira pachipostori isingavezwi nezvinotapira isingavezwi nemhepo dzese dzese asi yakachengetedza chinoponesa vanhu vakada zvinotapira zvikabvisa simba nanhasi simba hapasisina. Haleluya. Panobva simba ngapachengetedzwe ngapabatwe nekuti Jona takavinga pana 1 vaTesalonika chapter 1 verse yake 5 panoti ivhangeri haisi yeshoko chete asi ivhangeri yesimba kuroti kana shoko rapaizwa panozodiwa simba kana simba rashayikwa pasisina apa. Mweya mutsvene hapasisina nokuti mweya mutsvene uri complete une mitezo yakasiyana siyana kuitira kuti vanoda simba vanoriwana, vanoda shoko vanoriwana, vanoda zodzo vanoiwana, vanoda kuronga zvadzo vanokuwana, vanoda kuyambudzwa vanoshuva, vanotenda nemazvo vachirevesa vasimba nyangeni izvi vanozviona izvi. Vanhu vari pakati pedu vakatozvirarama vazvine hangani dziripo nemafomula anouya kuti munhu anopa Mwari fomula. Haleluya. Motoita dambudziko wototadza kuenda kuti Mwari vane zvavo zvavanotichiisa pasi zvese uchiita zvavavinga pano. Saka pana Mwari ndepekuteerera. Pamwe pangaite sepanopisa kurindira, pamwe pangaite sepanorwadza kurindira, asi kana paripo marari ramba uripo nekuti chinokosha kuuya kwavo. Ameni. Nekuti kana vachinge vazouya kupisa kana kutonhora kana kuvava kana kubayiwa zvese zvinofukidzwa. Amen. Kukwasisa kwangu baba Chirwa vaitirwa zvakanaka kufara Jesu. Amen. Vasiya vaitirwa zvakanaka kufara Jesu. Mapasta edu nevafundisi mufara Jesu. Vaitirwa zvakanaka nababa muvhangeri. Nebasa guru randinoona pano pamwe chete nababa mudhikoni vanoshingaira neadmin yemabranches kuti zviite zvakanaka. Ndavanofudza paboka kuti paboka parambe paine mweya wemufaro vachicherechedza zvido zveboka, zvido zvemakwai, ivo vaparidzi vanopa chikafu chakanaka pamakwai epabranch. Mwari aviitire zvakanaka, vanyori vaitirwe zvakanaka pamwe chete navana mai kubva kuna mbuya muzita raJesu. Haleluya. Mayuthi ose muzita raJesu itirwai zvakanaka. Nyika iri kuda imi nekuti ndimi musati maona chakanaka kana chakaipa, asi nyika zvainoda imi inoda kukutsvedzesai gwara rine upenyu nekuti ndimi musati maona. Nyika inototi ndimi munangotera zvese zvese nekuti vamwe vakuru vakuti nzira iyi ndakamboifamba haisvike uye ine njodzi, ndakapona neburi retsoni, asi iwa huna pawakambopotswa nzira dzese dzinoita sedzakanaka nokuti imwe mberi kwayo unomboifamba. Saka piwai uchenjeri muugamuchire pano, muubate muuchengete nokuti une upenyu. Ameni. Asi ungasarudza nzira ingaite seyakanaka pamberi apo zvinokuipirai mukashaya kuti makaroiwa nani pasina kana akambokuroyai. Takatadza sarudzo yegwara rekutora. Ameni. Mwari vakomborere ungano ino takambouya pano pakarongedzwa zvinodarika zvapakaitwa nhasi. Ameni. Zvino tangodai zvakadarika murongedzero wamakambere makapaita handigoni kusautenda. Uya uri pamberi pane munhu dai akauya akatora zvake musiku ndikatarisa musvika waive panapa aiwa ndikuona soina mwadzi
asi wanga wakanaka uri pano. Amen. Kumunogona kukuita zvidava doka munorambidzwa kana pamadziro kana padenga kana pasi kana dzimi konde zvenyu ndo zvakanaka kushanda zvinhu unozoita zvaunodi zvaunoda. Tine urombo bedzine vanhu vakajaira kuuchira. Ukaona munhu asina kujaira kuti ndinofanira kuinjoya pamberi chandakashanda ane dambudziko kana kuhama kana paupenyu. Ameni. Tinofanira Mwari wedu nekuti vakanaka. Vane nguva yavanotinga kuzvishandira kuti ugozofara mangwana. Zvomukana unopiwa kuti udyare chamangwana chako ufarire. Zvopana Mwari mukana wokudyara wangoita seuno. Vanofarira amen. Amen. Amen yakaneta. Nerumafadzi yakaneta. Ameni. Vari kuti nguva yekudyara ameni. Vari kuti tamirira kudyara ameni. Tamirira kudyara uko. Kwapo. Panoda kudyara era. Kwauko. Avana chatishamirira. Vanoda kuti vadi vashare. Ndiro zvakanaka basi. Mufundisi zokutendai rekedzo kwamunamba bamufundisi bababulawana iitwe zvakanaka. Chairman wePaZvapupu pano vari vakuitire zvakanaka. Ndouchairman. What's chairman ndiye administrator. Zvati kushayiwa njere panapa tiri kushayiwa rimwe vakaita sei. Nekuti vanongoda bedzi munhu anoti zvinonzwa. Atirova ndima yakaitirwa izvo zviri zvevhangeri zvinoda admin. Zvinoitwa sei? Zvinoitwa nemani? Inowanikwa sei? Zvisingakwa nemutowo wazvinoitwa nawo vanhu vachinzwisisa vachidzidziswa. Tinokutendai mababa vhangeri. Tinofara. Hatifari neatendence asi tinofara nechakusimudzai. Amen. Chinangwa ndechekuti muri mazera maduku ari kutarisirwa kuti muchaparidza pamberi apo penguva. Muchaparidza muri pai munyika yamakwikwi, nyika yecompetition yakaita seino. Wamuchaparidzira anoda zvinhu zvakakodzera ndiani? Haisiri nyika yerema. Kana mama akajaira kuparidzira marema, nyika yachenjerwa. Zvonga ukajaira madununu, nyika yazara. Ndari kuona zvandiri kuita ari kumba kwake izvi. Ameni. Zvinoda vachisimuka uyenderane nenguva yacho. Nepaunoparidzira ngapasimudzwe newe paenderane nenguva yacho kuti ubate hove dzakakura dzinokodzera kudya munyefu uripo. Ameni. Kwete kujaira kuparidzira arwara neasina uchimuti anzu ndokuti upfume ndokuti upone. Kune nyika dziri pasi pezuva dzisina nzara kana anorwara asi dzine nzara yomweya mutsvene. Iwe ungakaparidza here iwe? Unojaira kuparidzira varombo, wajaira kuparidzira ari kurwara, wajaira kuparidzira anoda kupromiswa. Kana azoshaya muri kuona vana muna vari kusungiswa. Makanditi ndichawanikwa gore rapera profeti. Handina kuwanikwa. Ndipei zvinhu zvangu. Makanditi ndifite. Ndikafita. Hapana chabuda. Isu hatisi vaizvozvo. Amen, amen. Haleluya! Isu tinoshaira ndima inodarika ipapo. Nekuti yedu ndima ndeyomweya. Mweya unoziva chinodiwa pane umwe nomumwe. Haleluya. Saka kuti simudzai platform yenyu. Wai Mwari ada kuti platform yeZvapupu isimudzwe mazuva ako iwe. Pane chikuda Mwari pauri. Iyi ndonguva yako, ndonguva yeU10, ndonguva yesimuka Zvapupu. Kuti Mwari ane chaari kuda kwende kunext door. Izvi Mwari kutarisa kuti tichaona vachokumari vapinde. Hatisi kuda murume akadaro. Kana ukadaro nhasi ndokupfekedza gogo yako nedresi rako. Yati dresi rako negogo yako
zviri pano kwemakore uchinyengedzera vanhu tichiti pane murume tichitodaiwa uko kune murume ariko zvihuri nedzimba dzinopfirirwa nekuti kune murume tozongoshaya mhuri ichichema ichinaiwa ichipindirwa nemabhinya usiku hakuna murume zvimai munhu arimo mupfekedze gogo zvinobva vichaonekwa pano nekumiramira kuratidza kuti ndinoda kumiramira. Haleluya. Tokutendai matembele tokutendai manika yedu zvikuru naona vegowera papa vari pano tafara zvikuru muropafadzi weprovinsi ose akwanisa kuva pano mwari vakuitire zvakanaka. Rukudzo rwamukama ovasiya pano nabai mufundisi takakuona nezuro muchishingaira nevana venyu muchikohwa zvibereko zvibasa renyu kana achiziva kuti kunochata handigoni kuva feya ndikasatenda memu tare nemune zuro nhasi tikuona mukushingaira tinotoonawo vamwe. Chinonetsa manje ndechekuti vana zvavavhairi kuona kuti anaiwoso ndakakokoka mukauti zvipi vasingapedzi kana ari mwana wangu wezvapupu ndikakuona kuti ndwadanana nemunhu ane koko yatenga na7 kushana 3 unondiudza vamukatinapuwa uyainawa asungirwe iwayo amen unozvidurura tinoenzana asi sinofanira nezvikokai asi kana pakune zvamwari wenyu munotozviisa pasi zvakawanda zvinhu zvinodadzidza kuti musvike pamuri zvekuti zvakawanda zvinhu zvinotaurika pano asi zvisiri izvo asi muchingozvigamuchira kuti zvichadzidzisana zvikuzikanwa nguva yazvo. Dai muri mumwe maiona kuti vanorwadza kuswera because vanogona kuita 2 hours vachitaurwa zvisiri izvo zvega zvega asi munoti nguva ichikwana chakutenda izvo vanhu vanoitire zvakanaka fanachana namai midlets namai maasha vedu chimiramira nebasa rose riri pano ngaiti zvikanaka kuti musangano wakadai ungodza usina kumboverenga bhuku pana Deuteronomy zvekuti dai ndisina kuwana muyera moyo ndingadai ndoverengerwa bhuku nemunhu zvandakawana muyera moyo kutati mamiremire ndakaropa mazopiri saka Deuteronomy 23 ndadaenda kuudzai makuseni 23 right kakura sika kukaomba chitakai Haleluya. Amen. Aidi muoni, zvapupu aidi muoni. Wekuya kuzoona. Zvapupu inoda vanoita. Amen. Nekuti zvapupu chiko.
haidi vaoni mucharasiwa muchabva pano musina chamaona asi vanhu vakaguta nomweya vaoni muchienda nenzara ndine urombo nevaoni ngatimbosimudzaimo because hanzi nyika ine vaoniwo nevanokanuka nomwe ndiani ndikuya koto zvakati vakufa musimukaito vaona exito kozvavakanzi vari kufamba nedondoro unenge uchingoshandisika saka tichiti rega vana vezvapupu vadyara vane zvavakaitirwa vane zvavakadii ava ndasumudza vatanga kusumuka vanoti ndakanga ndisinawo mbereko Vazukuru 6 vana ndichapa. Vazukuru 6. Yemeni. Unazunasana kati. Anoitaisi. Unayosiyeta chicha. Amen.